umwe akandibvunza zvanzi nhaiwe wakabva kumusha nei zvazvidi kuti ndakabva kumusha nei kana ndakabva kumusha ndakabva kumusha ndakachuza one animal mumusha yokusevenzesa pakuti vabereki vatengese ng'ombe kuna vakatengesa ng'ombe dzavabereki vachiuya kuno mhiri havana kwanisa kudzidzorera indakapa dhongi kutanga rasabho ya ndikapa 1 kilometer kusoka neme kilometer ndatonga damba rimwe dhongi from kilometer to kilometer badhukasvika mubhadhi village asi at the end of the day vanhu vaingoti pa hey madhongi edu abiwa asi after 2 hours madhongi ese anga vasettled anga vakudzimba dzavo ii ndatova mhiri tasvika kuno mhiri takudai tibva makwerekwere ye tichizo kudini hakuna zvavakatiita tiri vanhu tinonzi the people of no border patapinda hurumende inobva yahumana zvikanzi vapei mapemiti panzi 3 years kana zvapera tava nemanani renewable or renewable hazina basa tokozvigarira ndo vakatanga ivo ndo vakatiratidza kuti magwinya anonaka sei motidzinga kuti zvadii hakuna zvaungaputita uchisvika pabasa usati watanga basa unomagirazi remukaka kungoti paranji chikafu nendoga kitchen saka anondidzinga njeri kana ari mulungu anenge andidzinga ndohwisisa asi mulungu hauna zvaungamboneta ndozvigarira ndinga vachida vasingadi sotoplus godo ivo ngavajamba vachienda kuzimbabwe hakuna problem hakuna kana zvinonzi aslam office unongozvigarira situation ndenokuondomura wobuda wega unokubvunza hapana